nando amberi ndoona zvakanaka mune upenyu mukutarisa muchinjikwa upenyu wakanaka kutarisa Kalvari apo ndakamutarisa Jesu iye akanyemwerera kuti ndava mumatambudzo muchinjikwa unondisimbisa mune upenyu mukutarisa muchinjikwa Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari ndinozotarisa muchinjikwa ndosimbira muchinjikwa hakuna anozoputsika anosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa muchinjikwa upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa muchinjikwa upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Toda kutenda Mwari watitendera kuti tisangane nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerikudzo nekuti mbiri nerikudzo zvakafanira iye. Uye tinotenda Mwari nenyasha, dei nyasha dzingaramba dzichitirindira. Ngativei nenguva yekunamata tisati taenda kure. Baba wedu namuponesi musiku wedenga nepasi. Tibatsirei tisataure zvedu asi titaure zvenyu. Kana zvese zvaitwa zvapera, mbiri nerikudzo zvigoya kwamuri nokuti zvakafanira imi. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Toda kutenda Mwari. Sekuwirirana kwatakaita muchironga chino ichi takawirirana kuti izvo kana tikaisa zvinhu mugango unoziva vanoenda kugango munosangana zvese. Munenge unoona makaiswa matumbu, masusu, makuru, nyama, zvese zvinenge zvirimo zvichingobikana zvirimo, zvichibva zvirimo, vanodya vachidya kana nguva yakwana. So by the end of the day kune ma-issues mazhinji anoita seasina chekuita nekuponeswa kwedu iwo anacho. Anoita seasina chekuita nesarudzo dzedu iwo ane sarudzo dzedu. Anoita seasina chekuita nemagumo edu iwo ane chekuita nemagumo edu. Dambudziko rinowanzoitika matiri nderekuti umwe nemumwe ane chinangwa chekusvika kure. Umwe nemumwe ane chinangwa chekuravira zvakanaka. Umwe nemumwe ane chinangwa chekuti izvo agarike. Vanhu vese vane destination yavakazviplanira yakanaka. Asi hakuna atambozvibvunza kuti nzira yandofamba nayo inosvika ikoko here. Zvoita sezvinonzi rwendo runobhadhara kururonga magumo usina kuronga masvikiro. Saka umwe nemumwe anovavarira kuti muupenyu hwake muite bipi. Nyamba Mwari haaiti bipi kana nzira yekusvika pabipi yagara iripo. Saka chinodiwa naMwari handi kuti munhu ashuvire kuti upenyu hwake huve nebipi. Chinodiwa naMwari ndechekuti munhu apiwe simba rekutsvaga nzira inosvika pabipi rakanangwa nemwoyo wake. Saka hazvigoni kuti unhu aikwire bhazi riri kuenda kwaasiri kuenda, arikwira orinamatira kuti Mwari aite shura.
nekuti Mwari ari mubhizinesi rekuita mashura. Mwari ari mubhizinesi rekufidha vasina. Mwari ari mubhizinesi rekuratidza kuti ndiMwari nesimba rake rese. Asi Mwari haazi mubhizinesi rekuoverride freedom of choice. Uye Mwari haasi mubhizinesi rekurasha principle of reaping and sowing. Saka patinenge tichidiscussa vana vangu, toda kuti zvinhu izvi zvive pachena kwatiri kuti zvii zvatakapiwa naMwari sechipo uye zvii zvatakapiwa naMwari sezvinhu zvinofanirwa kudzvagwa kuti tigoenjoya mafruits azvo. Saka toda kuti patinotaura titaure chinhu takatarisa ipapo tichiziva ipapo. Kozoya chimwe chandinoda ndechekuti izvo inini ndinovimba tiri kudhila nevanhu vari mature. Ende kana tichitaura nenyaya yematurity, we don't look at one side of the issue, we look at both sides of the issue. Kana tichinge tadaro tikatora pfungwa dzedu tikadzisanganisa, hapadi kuti munhu aite hasha, hapadi kuti titsamwisane, panoda kuti tifambe mune zvakanaka. Asi chishuwo changu ndechekuti kana zvese zvaitwa zvapera, dei vakachenjera vangabate mashoko akachenjera. Mwari atiitire zvakanaka patiri kuenderera mberi nenyaya yedu patakasira mukati mesvondo rakapfuura. Nditenderei ndimbotanga ndaverenga vhesi panapa. Ndiri kuverenga mukati mebhuku ramapisarema chapter 10 pavhesi ya13. Hanzi akaipa anozvidzireiko Mwari achiti mumwoyo make haangabvunzi. Ndinodzokorora. Zvikanzi akaipa anozvidzireiko Mwari achiti mumwoyo wake haangabvunzi. Ndoda kuti patichataura mukati mezuva ranhasi munge makabata chinhu ichi. Chinhu chiri panapa chiri kunzi izvo. Hanzi kunonzi kuzvidzwa, kune kumwe kuzvidza Mwari kunoitwa nemunhu akaipa. Hanzi kuzvidza Mwari kunoitwa uku ndekwekuti vanhu vanoti mumwoyo mavo Mwari haazobvunzi. Vanoti mumwoyo mavo zvatopera, yatove water under the bridge. Ndakanzwa nyaya yekunzi water under the bridge inoshandiswa pakawanda wanda. Akamitisawo kana obvunzwa nemukadzi wake kuti zviri kumbofamba seiko kuti uri kufamba uchimitisa, anoti let's not worry about the past, it's now water under the bridge. Akapfimba shamwari yemusikana waanodanana naye anongoshandisa tsumo iyoyo kana achinge aiswa pakona akubvunzwa kuti mbonditaurira kuti zvakafamba sei, anoti why should we worry, it's now water under the bridge. Mukatarisa panapa ndezvekuti izvo akarwadzisa mwoyo yevamwe kana achinge agariswa pasi kuda kubvunzwa unzi wakazvifambisa sei, anoti it's now water under the bridge. Munhu zvinhu zvizhinji zvinobvunzwa nevanhu kana munhu asingadi kuti ataure nezvazvo anoti it's now water under the bridge. But panapa Bhaibheri riri kuunza imwe dimension yekuti haazi munhu anofanirwa kudeclare kuti zvinhu water under the bridge. Haazi munhu anofanirwa kudeclare kuti let's bury the past. Haazi munhu anofanirwa kudeclare kuti zvazuro asina basa. Zvikanzi panapa problem yamuri kuita patumatare twenyu, problem yamuri kuita pazvinhu zvenyu zvamuri kukurukura muri pasi pebridge, problem yamuri kuita pamapromises enyu amunopanana muchidanana, problem yamuri kuita imimi pazvinhu zvamunoronga pakati penyika inoi. Muri kuronga sezvinonzi izvo kana imimi mukati zvapera zvatopera, imimi mukati haivhiyiwa haichatovhiyiwa, imimi mukati uyu haadyi haachatodyi, uyu mukati uyu haroorwe haachatororwe, imimi mukati nzira yaifambwe haichatofambwe. Zvikanzi naMwari imimi vanhu vakaipa muri kuitirewo kaustubborn kakadaro kekurarama kunge zvinonzi ndimi vana Mwari, sezvinonzi imimi zvamatopedza nazvo Mwari haachabvunzi. Zvikanzi munofanirwa kuziva chinhu ichi ndechekuti muupenyu hweumwe neumwe munhu achabvunza mubvunzo wekupedzisira ndiMwari. Zvikanzi saka uhadhi hwekunyepera kuti zvawapedza iwo zvatopera handiyo pane nyaya. Hanzi Mwari is an interested party pazvinhu izvi. Saka ndoda kuti mupabate ipapo sekutaura kwandinoita mazvese, vanodiwa nevanoda, vanorambwa nevari kuramba, vanoroya nevari kuroya, vari kuba nevari kubirwa, vanotonga nevanotongwa, vakuru nevadiki. Ndoda kuti mese makagara pasi muzive chinhu ichi kuti panyaya dzamunofunga kuti dzakapera,
hadzipedzwe nekuti imimi munoda kuti dzipere, dzinopedzwa kana mubvunzo waMwari wazobvunzwa ukapindurwa. Zvandoreva ndezvinoti izvo, hakuna chinhu chisina maripple effects. Kana tichitaura nenyaya yemaripple effects ndechekuti munhu anogona kuparamura nyaya yake nhasi, apedza kuiparamura nyaya yake nhasi, yozoita maripple effects kumberi uko anokonzera bvunga mupopoto nenyonga-nyonga. Mwari ane dambudziko nezvakonzerwa nemaripple effects, uye ane dambudziko nemunhu akonzeresa zvakonzera izvozvo. So by the end of the day, the fact that you participate in an activity, wapedza kuparticipata iwozomira kunze wakaokera, vamwe votanga kutora that activity further to the extent yekuti activity yacho inopedzisira yaakunetsa vasina chekuita nacho. Bhaibheri riri kuti panapa Mwari achazobvunza, anoda kunzwisisa kuti zvakambofamba sei, zvakauya nani, zvakauya sei, zvakaodhenwa nani, zvakavambwa nani, ndiani akaisa bhora muground, ndiani aikuzira, ndiani aiti zvinofamba, ndiani aiti zvichaita, ndiani aiti zvakarongeka, ndiani aiti zvinopera zvakanaka, ndiani aiti izvo acharoora, ndiani aiti achagarika naye, ndiani aiti achachinja. Imi panyaya idzi dzatiri kutaura nezvadzo dzese ndedzekuti Mwari achada kunzwisisa input yemunhu umwe nemumwe muzvinetso nezviri kufamba muupenyu hwevamwe vanhu. So munhu wese ane contribution pachinhu, hakuna munhu achaita immune kana Mwari akuda kuti mibvunzo ipindurwe. Saka nhasi makasendaka ichi pasaidi, ndoda kuti imimi muti tienderere mberi patakasira. Asi tisati taenderera mberi patakasira, regai ndimbopinda pamibvunzo yakamuka pane zvatakanga tichitaura. Kana mibvunzo iyoyi tapedza kunge taipindura, then topfuurira zvedu mberi tichiita zviripo. Umwe mubvunzo wanga uchibvunzwa pano, taitaura isusu tichiti chiedza nerima hazvingadyidzane. Ndokubva taenderera mberi tikati vanhu zvakanyanyisa kunaka roora munhu ane kutenda kwakafanana nekwako. Tichiti munhu ngaarore munhu nekuroorwa nemunhu ane kutenda kwakafanana nekwake, taitaura kuti vanhu vane same belief system ngavagarisane. Saka patozopinda umwe mubvunzo wekuti umwe ari kuti panapa, imimi masavadha munoda kuzvitorera pamusoro sezvinonzi izvo imimi makasiyana nevamwe, kunge zvinonzi muri special, yeti isusu tiri vanhu tese takangofanana, hakuna ari special kudarika umwe. Kwauri ndoda kuti nditange ndauya nenyaya ndichikutaurira kuti inini I don't preach chisavadha, handisi kutaura zvemachechi pano, ndiri kutaura nyaya yekukura kungaite chiKristu. And by the end of the day, munenge maakutora mashoko moisa mumuromo mangu kana muchinge muchiti ndakati masavadha musaroorwe nevanhu vasiri masavadha. Ndakati vanhu zvakanyanyisa kukunakirai, rooranai vane same belief system. Kana ndaiti vane same belief system, panapa ndakamira, handisi kutora platform ino kuti ndiri kuadvertise, ndiri kumiririra a certain sect or religion. Chandakamirira panapa is the truth as it is in Jesus Christ. So zvandaireva inini ndezvekuti umwe nemumwe akapiwa kodzero naMwari. Wakapiwa kodzero yekusarudza zvaunoda, wakakodzera kodzero yekusarudza waunoda. Asi kodzero dzakapiwa munhu naMwari haagone kudzitorerwa neumwe munhu. Kodzero dzakapiwa mukadzi wako naMwari haagone kudzitorerwa nemurume, uye kodzero dzakapiwa nemurume haagone kudzitorerwa nemukadzi, uye kodzero dzakapiwa Satani haagone kudzitorerwa nemunhu anonamata, uye kodzero dzakapiwa muroyi haagone kudzitorerwa nevanhu vanonamata, uye kodzero dzakapiwa n'anga hadzikwanirwi kutorerwa neumwe munhu. So by the end of the day, vanhu vese vari kurarama mukodzero dzavo. Munomboziva here kuti panapa panyika pano pane vanhu vakawanda vanonamata, kwozoita vamwe vanotozvidaidza kuti vanatsika mutanda, kwoita vamwe vanotaura kuti mweya yese yetsvina vari kuda kuiparadza. Mubvunzo wochiti kana vanhu vakadaro vakawanda sezvo zvakaita, sei tichiri nevaroyi?
Kana vanhu vakadaro vakawanda zvakaita, sei tichiri nezvikwambo? Nemapisirwo amunoona zvichiita, nemaitirwo ari kuitwa nana Mutsika Mutanda mumwe achikolekta mari, sei muri kuti Tsika Mutanda achingobva umwe achisara achiroyiwa? Sei varoyi vasingaperi kana vanhu vane simba rekupedza izvozvo? Zvazvinongoreva ndezvizvizvi, hakuna munhu anogona kuoverrida munhu akapiwa freedom naMwari akamutorera. Saka freedom ine muroyi, oxygen inofemwa nen'anga, oxygen inofemwa nemuroyi, oxygen inofemwa neakakumitisa, oxygen iri kufemwa neakakuramba, oxygen iri kufona neanouraya, oxygen iri kufemwa neanourawa, iri kubva from the supply yaMwari musiki wedenga nepasi. Saka kana Mwari achitendera munhu kuti oxygen aifeme kunyange akanaka kunyange akaipa, hakuna munhu ane kodzero yekuzoisa mita yekuti ndinovhara kune vava ndovhura kune ava. Zvorevei? Zvoreva kudai izvi, kana mukadzi akaroorwa nemurume, the popular belief ndeyekuti mukadzi anoenda kuchechi yemurume wake. Asi zviri kutaurwa neBhaibheri hazvisiri izvo. Hakuna munhu anofanirwa kunamata nekuda kwekuti akaroorwa. Hakuna munhu anofanirwa kuchinja chechi nekuti waroorwa. Hakuna munhu anofanirwa kuchinja chechi nekuti wachinja senemu. Bhaibheri riri kuti izvo chechi inongochinjwa nekutendeuka. Ende kuroorwa kana munhu achibva kumba kwavo achienda kumba yevamwe hakuzi kutendeuka. Zvorevei? Zvoreva kuti kana murume akaroora mukadzi akamumanikidza kupinda sangano rake, atora freedom of choice yemunhu iyeye. Saka kana amutorera that freedom, munhu uyu paari kunamata haasi kunamata by choice, ari kunamata coincidentally. Why? Pamusana pekuti vaagere navo ndozviripo. Saka inini kurudziro yandinopa, ndinosiyana nevakuru vakabva kukare, ndosiyana nevakuru vakatozviita kare. Kurudziro yandinopa kuvapfana, kurudziro yandinopa kuvana vechidiki, kurudziro yandinopa kune youngsters, haikonai kuroora vanhu movamanikidza kupinda muchechi menyu. Handiyo nzira ida kushandiswa naMwari. Haikonai kuroora vanhu moti izvo pamba pano ndini baba, ndini ndinodecida chinonamatwa. Nyaya yekunamatwa is an issue of conscience. Saka umwe nemumwe anonamatira madiro. Zviri wrong kuti ini ndiuye nemukadzi wangu pamusana pekuti zvandinotenda ndozvaanofanirwa kutenda nekuti ndini baba pamba, because zvinogona kuitika kuti ini sababa I am wrong, zvinogona kuitika kuti inini samai I am correct, asi ndinomanikidzirwa kuita zviri wrong pamusana pekuti ndapinda nemunhu ari wrong. Saka panyaya dzeworship zvitori nani, zvakatoropafadzwa kuti mukadzi abuda achienda kwake, murume abuda achienda kwake, umwe nemumwe achinamata Mwari in the freedom that she knows and she accepts. Then vodzoka manhiri vosangana, because contract yenyu ndeyekuroora, haizi yekunamata. Ndinodzokorora ipapo. Ndoziva kuti munogona kupikisana neni, umwe agoenda uko, umwe agobva uko, umwe agotora icho, umwe agotora icho, asi ndozvitoripo makomrades, ndozvitoripo vapfana. Saka ndokukumbirai vapfana kuti paunenge uchitsvaga manje munhu wekuroora, ukaona munhu akapfeka trousers, usamuparidzire kuti vakadzi musapfeke trousers, ndozvaari. Kana uona kuti iwewe haudi akapfeka trousers, siyana naye. Number 2, ukaona munhu achiti izvo pane kuenda kuchechi anoenda kupati, harizi rimwe basa relationship yako yekuti uti vanhu vanoda kuenda kupati vasaende kupati vaende kuchechi. Kana waona kuti iwewe haudi vari kuenda kupati, unosiyana nawo. Harizi rimwe purpose yekudanana yekuti iwewe haudi mukadzi anorukwa musoro, iwewe otora munhu akarukwa kumusoro oratidza simba rake pakumugeresa. Harizi rimwe basa rekudanana rekuti vanoda kurukwa vagerwe. Why? Because umwe nemumwe ane freedom to choose. Ishu inongoitika ndeinoti munyika tinoonesana, asi hakuna munhu anofanirwa kuita action nekuti ndatoveve pano ndo zvinenge zvatovepo. So by the end of the day, umwe nemumwe ane kodzero dzake. Kana iwewe usingadye poko, ukaroora munhu anodya poko, zvavautongozvimisira ndezvekuti muchaita poto dzenyu mbiri dzinorana in parallel. Wepoko achiitirwa poko yake, webeef achiitirwa beef yake, mese mumva madya makasununguka. Asi kuti uzoti iwewe handikwanisi kuti ndibikire munhu poko pamusana pekuti inini ndiri musavadha, hazvigoni. Why? Pamusana pekuti wakaita zvinhu zvako mavuni uchiona. Mind you, I am saying
I am not talking to you as elderly. I am talking to the young people to say, do not think uchachinja munhu nekuda kwekuti wamuroora kana kuti waroorwa naye. Zvine macomplications akawanda ari mberi. So this is the clarification yandanga nchida kukupai on that issue, and it remains. I am not saying this religion is superior from the other. I am saying the fact that you see differently means you are two different people in terms of worship, and worship is core. Anonamata midzimu ari kunamata, wekumasvikiro ari kunamata, anonamata bhora ari kunamata, anonamata Mwari ari kunamata, munhu wese ari kunamata. Therefore, worship is central to our life. Let's respect worship. I think yafai. Ndoenda pamubvunzo wepiri. Mubvunzo wepiri uri kuti izvo imi munofanirwa kuziva kuti Mwari, apa taitaura nezve mubvunzo, remember mubvunzo wanga wabvunzwa wakanga uri wekuti izvo vanhu vanotonga nyika vanoiswa ipapo naMwari. Zvavanoiswa ipapo naMwari, if we question them, we have questioned God. If we go against them, we have gone against God. Zvandoda kuedza kutaura ndoda kukutorerai ndichikuisirai kuma extreme munzwiro sekunzwisisa kwandakaita. Isusu kwedu kuZimbabwe kwaimboone hurumende yaitonga yaIan Smith. Ian Smith paakanga achitonga, mushure menguva aita UDI, adeclare independence yake. Zvakazoitika ndezvinoti vanhu vakazoenda kunorwa hondo yechimurenga. Hondo yechimurenga iyi vaiti tinoda kusununguka kubva kuhurumende yaSmith. Therefore, zviri kurehwa panapa ndezvinoti kana hurumende dzichigadzwa naMwari, zvaive wrong kuenda kuhondo kuti tinorwisana naSmith, because kana tamurwisana naye tarwisana naMwari, nekuti hurumende dzinogadzwa naMwari. Hazvizogoni kuti titore dzimwe toti ndo dzaMwari, totora dzimwe toti hadzisi dzaMwari. Kana tawirirana kuti dzose ndedzaMwari, zvinoreva zvakadaro. Saka ndo mubvunzo wakanga uripo, ndo mubvunzo watiri kumhanya nawo, ndo mubvunzo watiri kupindura. Imwe ishu iripo ndeinoti izvo yatiri pamubvunzo iwoyo. Remember the first part yanga iri yekuti dzese dzinoitwa naMwari. The second part yakanga iri yekuti kana zvakadaro titenderei youth tiite zvepolitics pamusana pekuti pamwe Mwari ari kuda kutigadza kuenda kure. Ndo nyaya dzataimhanyisana nadzo. Zvino panyaya iyoyo panouya achiti hatigone kuti haazi Mwari pamusana pekuti Mwari anotendera zvakaipa nekuti anenge ane purpose. Ndobva ndati pamubvunzo wako necontribution yako ndinowirirana newe. Kutendera nekukonzera zvinhu zviviri zvakasiyana. Vanhu ndokupai seexample. Example yandinogona kukupai ndeinoti vanhu vasina kuroorwa vakarara vese vasina kuroorana vanokwanisa kuita mwana. Pakuita mwana pavanenge vaita, havati izvo takaita mwana pamusana pekuti ndiJehovha wakatiitisa vana. No. Kana muchiita mwana, Mwari watendera kuti nekuda kwekuti mhodzi yamadzvara inoprodusa izvi, akaitendera kumera, haasiriye honzeru yechinhu ichocho. So by the end of the day, God is allowing things to be, number one. God has allowed the devil to do what he wants for the period given, number two. God does not destroy the evil spirits, number three. Nekuti akadzipa nguva yadzo, but handiye akavakonzera. Ndodzokorora. Mwari did not create the devil. God did not create evil spirits. Kuvepo kwemweya yakaipa neimweya yakanaka. By the way, ndoda kukuudza ikaimimi kuti Satani haamiri pamberi paMwari. Ndosaka mweya yakaipa yaibvunza Musuya kuti izvo ko iwewe wauya kuzotiparadza nguva yedu isati yakwana here. They acknowledged the supremacy of the living God. Uye they acknowledged the supremacy yaJesu Kristu. Zvekuti Jesu paairowerwa pamuchinjiko, haana kurowerwa pamuchinjiko because he was powerless, but he who was nailing him to the cross, the principle behind vakanga vachimurovera pamuchinjiko, vaiziva kuti inguva yani, inguva yedu. Therefore that time vakaitenderwa naJehovha. Saka zvinoita Mwari manje ndezvizvizvi. Atendera Satani kuti avepo, asi ane capacity yekumudestroya. Atendera mweya yakaipa kuti ivepo, asi ane capacity yekuidestroya. And what does that mean?
ndo zvinoratidza how far God respects freedom of choice. Ndo zvinoratidza how far God is democratic. Ndo zvinoratidza kuti Mwari haana kusika marobots, haana munhu waanomanikidzira nekuti ane simba. Haati kune munhu ukasandinamata no oxygen, haasi kune munhu ukasandinamata iwewe hautambire mari, haasi kune munhu ukasandinamata hauroorwe, haati kune munhu ukasandinamata haubike sadza rinoibva, haati kune munhu ukasandinamata haupinde basa rakanaka. Ndoda kuti nyaya iyi imbva yapera muzuva ranhasi, rekuti izvo musati funge kuti imimi munhu akatiza pana Mwari anonofa nenzara, munhu akatiza pana Mwari anonoita munyama, munhu akatiza pana Mwari haarorwe, munhu akatiza pana Mwari haagariki. Principle yekugarika haina chekuita nekutiza pana Mwari kana kuti kubva pana Mwari. Mwari anotendera kuti izvo akaipa adye neasina kuipa adye. Asi Bhaibheri rinozoisa pachena kuti mutsauko uri pamagumo avo. Why? Pamusana pekuti Mwari akataurira munhu kuti izvo nekuda kwezvawadyara, uye nekuda kwezvawadyara, handidi kuti chechi izozara nevanhu vari kutya kusaroorwa. Number 1. Number 2, Mwari haazadze chechi nevanhu vari kutya kuroyiwa. This is the reason why munyika mune varoyi, kuchechi kune vanhu vanotouyawo varoyi. Saka Mwari akadaro mumwe nemumwe akapiwa freedom yekuti anoita zvaanoda. So izvi zviripo izvi zviri kutendera kuti Mwari ari kutendera kuti vanhu vaite madiro. Why? Pamusana pekuti inguva yavo, kuitira kuti kana akutonga Mwari hapana anozoti Mwari taigodii makanga matiisa pakona, Mwari taigodii ndo zvatopo. So by the end of the day, the way the world is going right now shows exactly that God affords everyone freedom. Umwe ndibvunza zvikanzi izvo zvino kana zvichinge zvakadaro, that automatically means kuti izvo Mwari haazi right. Ndo zvinoratidza kauraiti hwaMwari hwekupa munhu wese sarudzo. Imboimagina, indoda kukubvunzai munhu wese ari apa, ndiani angasimudze ruoko achiti handina kumbotadza? Ndiani angasimudze ruoko achiti born perfect will die perfect? Dei Mwari aiita system yekuti izvo angotadza omva auraya, angotadza amva auraya, angotadza omva auraya, iwewe ungati izvo ungade uchiri pano here? Saka same principle yakaseenzeswa pauri naMwari ndo inoseenzeswa pana Satani. Same principle iri kuseenzeswa pauri naMwari ndo inoseenzeswa pamuroyi. Same principle iri kuseenzeswa pauri naMwari ndo inoseenzeswa pana anodzvinyirira. Saka kana Mwari akatarisa, haatarise munhu nekuda kweperception yako. Mwari kumunhu wese waakatarisa, he or she is a possible candidate for heaven. So when God looks at your husband, he's a possible candidate for heaven. When God looks at an adulterer, a possible candidate for heaven. When God looked at a fornicator, a possible candidate for heaven. So when God is looking at someone, arikutarisa on the possibility yekuti munhu yaende kudenga. So zvinozoitwa naMwari manje, anenge achida kuti muKristo kana wakatarisawo munhu iyeye umutarise with that respect yekuti a possible candidate of heaven. Asi ndakazombonzwa mazuva apfuura vamwe vanhu vachitaura mazuva kuZimbabwe pataitongwa naPresident Mugabe. Pane vaimuvenga to the extent yekuti vakati hanzi ndikamuona ari kudenga ndobuda. Ndoda kuedza kuburitsa pachena the extent of hatred yave nemunhu, to the extent yekuti izvo ari kuti munhu uyu must even pay for his sins asvika kugehena. Regai ndimbobata ndisiyani nazvo. So we agree there is a difference between allowing and causing. Number 2, tanga tichitaura nenyaya yepower of choice. Vanangu, ndoda kunyatsokutsanangurai zvinoitika pachoice. Choice inoda izvi: iwewe ukasarudza kuroorwa neni Machando pamusana pekuti ndine mari, waita choice yakanaka in terms yeprovision. Asi pawasarudza kuroorwa ineni Machando pachoice yangu yekuti ndine mari, wasarudzawo futi kurarama neni
nechikwambo changu chinondipa mari. Kwete nekuti unochida, asi pamusana pekuti izvo inini principle yakwevasanzo akweva nemarara inouya. So in the process of making a choice, you have also chosen that which you have not chosen. Regai ndidai izvi. Mukasangana mukombi, mukomana nemusikana, umwe akazora lipstick yake zvakanaka-naka, akaisa human hair yake zvakanaka-naka, zvoti kana ukamutarisa unonyatsoona kuti kana pane munhu akanyatsokwana ndiyeye akanyatsokwana. Zvinoitika ndezvinoti kana wanoroora munhu uya haaramba ari mukombi, haaramba ane lipstick, haaramba ane human hair. Kana akuda kurara inofanirwa kumbobva. Kana human hair yake aitora akaisendeka, nemamwe ma-accessories of beauty aatora akausendeka, kana achipukuta lipstick ya kubva kumaziso, chasara ndiye mukadzi wako. So zviri kuitika ndezvinoti pawakanga uchisarudza iwewe zvese zvakaputirwa, you have also chosen this other thing. Hauzomumutsi manje uchimutaura kuti mai mwana pfekai bvudzi renyu riya, mai mwana makeup nganga igara yakakiwa, mai mwana pandinopepukira ndoda kukuona isi zvamakanga muri mukombi. Ishu iri panapa ndekuti paunenge wakatarisana nechinhu chiya mukombi, usachitarise nemaziso echawasangana nacho mukombi, because kombi inoburukwa. Usachitarise nemaziso emunhu akamuka nekuti tichaenda kunovata. Usachitarise nemaziso emunhu asiri kudya nekuti tichasvika pakudya. Usachitarise nemaziso emunhu asina nzara nekuti nguva yekubika ichakwana. Usachitarise maziso ako iwewe ngaatarise the person in full, because this one choice that you are making is also bringing in other choices that have not been confirmed but that are certain. Ndikada kuzvitora neimwe nzira, ndinotora ndichida izvi. Ukakwira rori uri kumasure kwako kwawakagara, uchida kubva muHarare kunobata kwaMutare, kusvika unosvika, asi ugare une mapiritsi ako eflu kwete nekuti kukwira rori kunoitisa flu, asi pamusana pekuti the choice that you have made nepauri kugara murori nemaconditions aripo anoakambana flu. So kana wazove neflu uchiburuka usati marori haaite, pamusana pekuti izvo wasvika chaunga uchida kusvika. Saka marori anoita nekuti akusvitsa, asi chakaipira manje marori anokusvitsa une zvimwe zvinodarika kusvika. Asi chinorwadza manje muupenyu, hauzorambi uchingoasesa kusvika, hauzorambi uchingotaura nenyaya yekusvika, unochitaura nenyaya yeenvironment yakonzerwa nekamusvikiro kako kawakaita. Zvorevei? Zvoreva kuti ari kurohwa mumba, neari kutukwa mumba, neari kurariswa asina kufuga mumba, naane murume asingatenge chikafu mumba, vese vakanga vari murori. Havachatauri nezvenyaya yekuti rori yangu yakasvika. Iko nezvava kungotaura nenyaya yerori yekuti izvo kune abuse, toita se nenyaya abuse. Ngatichitaura ndatimbosiyana yeka nenyaya idzi, timbotaura kuti rori yedu haina here kusvika kwataida kusvika. Rori yakasvika ende yakatopakwa panze apa iri kutoidla. Muchitongopedza kuviga munhu muri kudzokera futi pai murori kuti ikudzokeserai kuti kwamakabva. So by the end of the day ndo zvinonetsa vanangu, ndoda kuti mupabate. Upenyu hauzotauri nekuti izvo, at least the objective yandaive nayo ndaiwana yekuti chi ndarorwa nani naJohn. John ndiye wandaida, ndiye andaida ave vana vangu, ndaitorota ndina John. My dreams were around John, everything was around John. Ichasvika nguva ichapera yekuti kusvika padestination is no longer an issue, but maakuona maripple effects ezvavepo. Ndizvo futi zvakafanana nepolitics. Pamunoenda muchinovhota, hazvina kumboipa objective yamunenge munayo mumusoro, asi munofanirwa kuziva futi chinhu ichi, kuti munhu wenyu wamunouya naye ane zvaakanaka, ane zvaakaipa. Politics nekutora vanhu uchimuti nditonge kwakangofanana nekuroorwa. Ndo zvandinoda kuti muudze. Munhu wamuri kutora ndokuti mukadzi wake anototi akanzwa kuti ndiye wamasarudza anodzimudza musoro kuti munomuziva here John. Asi by the end of the day isusu John hatimuzivi, tinongoziva zvaatiudza, tinongoziva zvaataura.
asi zvaataura kune kukwira rori kune flu iri mberi. Saka kana flu yazobata munhu musati ndiJehovha. Haazi Jehovha auya neflu yenyu. Kana flu yazobata munhu munoti izvo inini Mwari anondishamisa. Sei achiramba akanyarara tichirwa neflu yakaipa kudai? Mwari haasi kudaro. Mwari ari kuti noka ime chamaida kuita sei kusvika yezvo mazosvika. Ndinoda kukuudzai kudai izvi vapana. Kana matamba bhora repolitics muzive chinhu ichi. You are also responsible yemabasa achaitwa nemunhu wamauya naye. Kana munhu wamazouya naye akanetsana nevanhu vaMwari, nemiwo manetsana nevanhu vaMwari. So by the end of the day, Bhaibheri harirambidze, asi rinotendera kuti uzive kuti zvichaitwa nemunhu wako, iwewo futi you are accountable. Handisi kuti musaite, ndiri kungoti muite muchiziva kuti munhu wese anotonga nyika ane aakauya naye. Ende munhu waakauya naye asarudza kuti neniwo ndiri responsible pachinhu ichi. Unoziva zvaitika tichikura, munozviziva imi. Waiti ukafamba nemunhu kana mangoya mese chete akadena, kana maakurwa matomo munyaya mese, zvekuti ari right kana kuti haasi right, munotozobvunza maakuenda kumba. Ende kana umwe wenyu atodena, ndo zvatopo. Ndo same issue iri pano. Mwari ari kuti muzive kuti inini ndichabvunza. So by the end of the day, in whatever you do, munofanirwa kugara muchiziva kuti Jehovha achabvunza. Then panapa uyu oti Mwari right, zvimwe zvese kuri right. Anoti but vaprofita vakare vaitsiura madzimambo. So by the end of the day, ko chechi haifanirwe kudaro here iye zvino? Inini pauri kutaura uru ndiri kuwirirana nemi vanangu. Ndoda kuti mubate nenzira nhatu dzakasiyana. Ndoda kuti mupabate umwe nomumwe ugotora position yako unofunga kuti ndiyo iri correct. Kana number 1, muchechi tinobvumirana here kuti munosangana vanhu vese, veZanu varimo, veMDC varimo, vendonga kana ichiriko varimo, veZumu kana ichiriko varimo. Muchechi munosangana munhu wese. Saka kana makagara mati mamboona here kuti timu yemunhu kana ichitamba, whether haina bhora rairi kutamba ndo timu yake, whether iri kupa number last ndo yaanenge achingoda, mati mamboona here kuti masapota eDynamos kunyange ikanzi enda kudivision 2 vanoenda netimu yavo pamusana pekuti vanosapota timu. Ndo dambudziko rinowanzoitika panyaya dzepolitics. Mumwe nemumwe anobhilivha zvaanobhilivha ende nemwoyo wese, zvekuti mukada imimi kuti mumise chechi mumbotanga kutaura nyaya dzepolitics, I am telling you, Jesu anosvika pakudzoka basa ramakanzi muite musina kuita. Jesu anosvika pakudzoka tichinetsana nezvinhu zvisina chekuita nesu. Jesu anosvika pakudzoka tiri mumatribal differences asina chekuita nesu. Jesu anosvika pakudzoka tichipokana mumaziso zvisina chekuita nesu. Ishu iri panapa ndeyekuti izvo dei zvaigona kuita kuti maambassadors aKristu, nekuti Paul anoti remember we are ambassadors, dei tambodhila nezvatakatumwa, dei tambodhila nezvedu, dei tamboita worried nezvinofanirwa kuita worried, nekuti tinoziva chinhu ichi ndechekuti izvo no matter what happens on earth, my God has the override button. Mwari ndiye ane pekupedzisira ndiye anozotaura zvinoitika. Mwari pakupedzisira ndiye anozotaura zvinoendeka. Kana munhu akandinyima zvekudya, Jehovha asingandinyime ndiye anangandinyima. Kana Jehovha akandipa kuti ndigarike, munhu asingadi kuti ndigarike ndiye anangandirambidze kugarika. Kana Jehovha akatenda kuti inini ndichaita 70 years, ndiye anangandirongere kuti handisvike pa70 years. Kana Jehovha akataura kuti inini ndichave neupenyu huri progressive, ndiye anangaite kuti husave progressive. I want to tell you,
At times, we are too much focused on issues that we are not going to change. We might talk, we might do A, we might do B, but by the end of the day, change inogona kuuya if people accept God. Change inogona kuuya if people accept Christ. Asi dambudziko riripo nderekuti vanhu vanoda zvakanaka zvinobva kuna Mwari. Vanhu vanoda zvakanaka zvinokonzereswa naMwari. Vanhu vanoda zvakanaka zvinobva muukristu. Vanhu vanoda zvakanaka zvinobva mumamoral values. Asi havadi Mwari wemamoral values. Havadi Mwari wekurarama zvakanaka. Havadi Mwari wezvinhu zvinoendeka. Mwari akati kune munhu usaite upombo, anorwisana naMwari. Asi kana iye azorohwa nevanhu vari kuti watora murume wedu anochinamata kuna Mwari, kuti nhaye Mwari mondisiya here ndichifa panapa, imi muri Mwari waIseki, muri Mwari waJakobho, imimi ndoziva kuti munogona kuita miracle kuti mundiburitse pakurohwa. Asi chakanga chauri kukanganwa ndechichichi, Mwari akutaurira usati wapinda kuti I hate this thing, asi iwe ukati ndo zvaunoda. When it comes wamudefense mode, munoda Mwari. Nyika Mwari inoziva kuti anonamatwa sei. Nyika Mwari inoziva kuti anodei. Nyika Mwari anoziva kuti inoda kuti vanhu vabatane sei. Asi ndikada kukutaurirai, vanhu havabatani zvakanaka. Vatadza kubatana zvakanaka kana zvavakorera vochiti tinoda Mwari. If we want God, let us have God from the first principle. If we want God, let us embrace him from the first principle. Ngatirege kudaidza Mwari kuti aita our housekeeping. Ngatirege kudaidza Mwari tichimunongedzera kuti aparasirwa mvura nevana saka chikorobha. Ngatirege kudaidza Mwari tichita patakaikanya saka chigadzirisa. Ngatirege kudaidza Mwari tichita pachita miracle where miracle is not required. Ngatizivei kuti izvo kana tichida zvinhu zvinoburitsa anza yeumwari, ngatitangei naMwari. Kana tichida zvinhu zvinoendeka, ngatitangei naMwari. Young people, ukatarisai kuzvino izvi, vazhinji venyu mugere ipapapa. I am coming home ndikutaura nemi. Vazhinji venyu mugere ipapapa. The choices that you are making is the flesh that is making choices. If iri panapa, even in your relationship, it is the flesh that is satisfied. Even in your relationship, it's the flesh that is deciding. Even in your relationship, it is the flesh that is making all the decisions. Asi chichanetsa ndechoti kana mapedza kutungamirirwa nenyama, kana mapedza kurarama kaupenyu kenyu, mozoti imimi kosei Mwari achitendera zvakaipa kuti zvirambe zvichiitika. But imhodzi yenyuka yamuri kudzvarai, isarudzo dzenyuka dzamunadzo idzi. Munoda here kuti Mwari imimi apinde mukati meupenyu hwenyu nemboma, agara achiti izvo akangoti kuleft omva kuisa mboma, akangoti kuright omva kuisa mboma, achindoda kuti unogarika kumberi. Ishu iri kuita kuti imimi mukonane nemabereki, hani ndo nyaya yemboma iyi. Izvi iri kuita kuti imi musaonerana nemabereki, handi ndo nyaya iyi. Zvino iwo kana uri kutadza kurarama nemubereki wako pamusana pekuti unoda freedom of choice, Mwariwo anokupa freedom of choice, but the consequences of that action are there. So ndinoda kuti ndikuisei vanangu kuti izvo, before we go to the global problem, let us deal with you. Have you sorted yourself well? Are you managing well? Are you conducting well? Are you living a principled life? Are you making principled choices? Are you following God pese pauri kuenda? Zvinhu zvako zvaunoita kana zvikainda pachena unofara here? Kwaunoswera neboyfriend wako kukangonzi bhengenene, murumu mamanga muri panguwo panze, unenge uri right here? Pamunosangana muri 2 pakangonzi papa chechi, unofara here? Paunosangana muri murima pakangonzi chaachiedza, unofara here? Dzamunotaura muri 2 pafoni ikangonzi zvakuonekwa paskrini renyika yese, unofara here? Zvaunotumira pafoni pako zvikangonzi zvakuonekwa nenyika yese, unofara here? These are the things that must be worrying you now. Are you principled people? Because imimi, as you say, you are the leaders of tomorrow. Never think you are going to change because you get to be a president. Never think you are going to change because iwewe ndiwo wa minister of health. Never think you are going to change because you are minister of justice. When you cannot be just pa boyfriend yako, when you cannot be just even pa girlfriend yako, when you even abuse even your boyfriend, and you think you are not going to abuse the whole world. Why? Pamusana pekuti unenge wane responsibility yenyika. The way you handle even your relationship is the way you are going to handle the whole world. The corruption that you have even in your relationship is the corruption that you will have even ukapuwa nyika yese. Kusanzwisisa kwaunako mu relationship, the I don't care attitude yaunayo mu relationship, kusave transparent kwaunayo in this very simple relationship, ndo dambudziko riripo. Vazhinji venyu imi munoti hatikapuwa mari isusu, we can manage it better. How can you manage mari better when you have never been faithful? Uri munhu anogona kudanana nevasikana vaviri panguva imwe chete and comfortably
ofunga kuti kana wazosirwa chikwama chemari ndo pauchagona ungozove honest. You cannot be honest. He who is not faithful in small things will never be faithful in big things. So whatever is happening panyika panapa zviri kuratidzwa the way we were brought up. What is it that was important and what is it that was not important? Our fathers, our forefathers, our grandfathers were satisfied with the little they had. Vaiti vakamuka gore raipera vachirima. Kana vapedza kurima vakaenda vakanokohwa. Aigara pasi pemvuri pake achidya zvaakarima. Whether dzingave mpambaira, whether dzingave nyemba, whether dzingave chii, they were satisfied. Hakuna aienda kunopaza dura reumwe. Ndosaka uchiona kare matura aivakwa panze apo. Ende ukatarisa hakuna raive nekii. Matura aika asina kii, but nzungu dzemunhu dzaigaramo. Vaicherera mbambaira pasi, dzakanga dzisina unochengeta. Mbambaira dzakanga dziri kuminda, dzakanga dzisina unochengeta. Nzimbe dzaive kugarden, dzakanga dzisina unochengeta. Why? Pamusana pekuti people were content with what they had and there was no problem. Unfortunately, kozvinezvi ukatarisa, the level of corruption yataanayo haichaiti. Yashata. And chii chinoita kuti ishate pamusana pekuti we are denying Christ's Holy Spirit access to our hearts. That is what we need and that is all we need. Dei Mwari angatibatsira, atikomborera, atiitira zvakanaka. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, tibetserewo sise vechidiki kuti kana tafunga kutuwina titsvage dziva risina ngwena. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Wanasha Maria Katina Disingaziwi Akandifu Wanerudo Akandisunga kwari Moyo wangu Wasungwa nefundo Rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu darini Dawana shamari yosha Shamari yakandifira Handi upe yubachete Asi akajipira Zendi nazo handi zangu Daka uchengetera Moyo simba upenyuze Seseke zake narini Dawana shamari akapiwa Masimba ese kundichenge tamunzira Ino enda kude